atibatike zvechopu-chopu. Makadi mhuri yose yeZimbabwe kwamuri kumatima nese nyikaya. Toda kutenda zvikuru Kulen TV nezvairi kuita kutibatsira kuti titaurewo nemaonero atiri kuita zvinhu kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti tigarisane muno munyika yedu zvakanaka. Nyika ino yeZimbabwe ndiyedu tese. Asi inoita mutungamiriri anenge ari mumwe chete wana achibatsirwa nevanoda kubatsira kuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Kana akave mutungamiriri anenge aine vabatsiri vanoita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka, hazvifambe zvakanaka. Mazona. Maonero angu andinoita ndeyekuti chinhu chinonzi dialogue chinhu chinoshanda zvikuru. Dialogue hakuna hondo dzese dzatakambonzwa pano pasi pezuva dzese, hakuna yakangopera chete pasina kuitwa dialogue. Hakuna hondo dzese vanhu vanotogara pasi voona kuti vowirirana kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Dialogue ndiwo mushongo wezvinhu zvese. Hakuna pfuti inounza runyararo, nokuti pane pfuti hapana runyararo, hapana peace. There is no peace in a war. Hatimbofa takaona chinhu chinonzi peace kana hondo iripo. Maona vanhu vanenge vachirwa kuti vaone peace, asi hondo haiunze peace. Maonero angu ndeyekuti nhau yedu iyi maonero andakaita ndakambotaurawo pamashure apo, dziri pfunguwo dzangu dzandinadzo, kuti pari kudiwa dialogue. Dialogue iyoyo inoda kuitirwa straight through from the United Nations. Ndoko kuitwa dialogue pane zvatinazvo zvatinokwanisa kuti tibatsire from there kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Nekuti zviri kuitika muZimbabwe ndinodavira kuti zviri kuitika pasi rino rese. Vanhu vanogona kunge vari muchipatara chimwe chete vachirwara, asi vanogona kunge vachirwara nezvirwere zvakasiyana siyana, asi vese vanenge vachirwara. Zviri kuitika muno munyika yedu zviri kuitika, asi kune dzimwewo nyika zviri kuitawo the same, kuri kutourayiwa vanhu. So izvo zvatakatodaiswa. Saka zvinhu izvo zvese izvi zvoda kugadzirwa from the United Nations through dialogue nevatungamiriri vese vatungamiriri vedzinyika dzakasiyana siyana nehuman rights. Then from there poitwa dialogue yokuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasi pezuva pave nechinhu chinonzi runyararo, peace. Vanhu vese vakaungana apa ati zvichiitirwa from the United Nations uko. Mazonaka iye zvinezvi hazvishamise kuti munomu mungangopfuta hondo so nekuti zviri kuitika hazvina kumbotimirira. Is very unhealthy. Very very unhealthy. Iye zvinezvi kune dzimwe nyika dzakatotarisisa kuti tikangopinda chete taakuzonotora zvinhu zvese, nokuti kana munhu anenge achida kutora zvinhu uchida kuti ubire vanhu, so unokonzeresa confusion mukati mevanhu ivavo. Then kana wakonzeresa confusion vachiti yowe iwe unenge uchitotora uchienda. Saka kune nyika dzakatomirira izvozvo zvatiri kutotaura izvozvo, dzinoda kutoti dzikonzerese confusion muno muZimbabwe. Dzikakonzeresa confusion, upfumi hwedu hwese hunotorwa muno muAfrica. Africa yaita nyama yokuti ine vanhu vakaitarisira kuti vaitore, ende ichatotorwa nekuti isu hatina simba munomu muAfrica rekuti tikwanise kurwisana nenyika idzodzidzi dzakasiyana siyana. Saka vandoziva kuti tinoda kuti titore Africa tivatorere, nekuti kune dzimwe nyika dzichitofunga kutoti kuno kuAfrica chaiko chaiko vanhu vari muno muAfrica vanofanira kurarama, vanofanira kutoti kushaike chinhu vanhu vemuno muAfrica. Mazonaka. Saka Africa inoda kuitwa rescued kubva kune nyika idzodzo. Chikonzero nei vachida kuzotora Africa? Vanoziva kuti muno muAfrica hatina kubatana.
hatina kubatana zvachese. Utungamiri hwedu muno muAfrica havana kubatana. Africa yakanga yakakolonizwa nemacolonizers, andika vakaenda vese ndobva tasara neAfrica yedu. Saka tiri kutadza kubatana sei kuti tiite chinhu chimwe chete semaAfricans? Chii? Ndiani ari kukonzeresa kuti tisabatane muno muAfrica medu? Ndiani tichida kuti tizive kuti ndiani ari kukonzeresa kuti zvakakolonizwa nemacolonizers vakaisa maboundaries, nemaboundaries acho nanhasi aripo maboundaries. Zvatakatora Africa tairibarata, maboundaries iwaya akadii kubviswa, izvo tikada tiine one president muno munyika muno muAfrica yedu, one president, one army and one currency. Izvozvi tingadai tigere zvakanaka kwazvo tisina maproblems akawanda seatiri kusangana nawo, nokuti Africa yacho yese yakadamburwa nepakati. Hapana uyo ari kuti ndine sovereignty yangu nepano, nesovereignty yangu nepano. Ko maboundaries makadii kubvisa? Muno muAfrica we are known as African people. Tose tiri maAfricans. Munhu wese ane kodzero kuve muno muAfrica anofanira kunge aine one passport, achifanira kunge ari kwese kwaanofanira kunge ari muno muAfrica, asina kana kumbokanganiswa nemumwe munhu. Chaanofanira kunge ainacho kwaanenge ari ikoko ibirth certificate chete, yekuti arakidze kuti muno muAfrica akazvarirwa nzvimbo ipi chete, asi tiine one passport yatozosenzesa kana taakuda kubuda muno muAfrica. Kwete kuti nepassport yekuti inoshandiswa kuti ubve from one part of Africa to another part of Africa. Zvinorevei izvozvo? If I'm not mistaken, the former president, late president Mugabe wakati, when a part of Africa is affected, isina peace, the whole Africa is affected. Mazona ndo zvazviri zvacho. Hatigadziridzei vedu tibatsirane neutungamiri hwese unenge uri mazona izvi zvinogadzirika izvi, but zvinogadzirika through a dialogue from the United Nations. Tashaya vanotibatsira. Hapana chatasiyawo, mufunge isusu vamwe hatina chatasiya. Hapana pandasiya kubva kuSADC, African Union, hurumende yedu chaiyo muno muZimbabwe, kuna ana Aniki Mangwana, vese vana Mudhenda, vana president varipo, vana Mnangagwa, vana Mutsvangu. Hapana chatasiya, tichida kubatsirana kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Hapana chatasiya. Mazona iye zvinezvi, kana ndaibvunze vaMudhenda kuti takati chii vaMugabe vachiripo, mubvunze, vane tsamba yavainayo yakabva kuno kwandiri kuti takati chii maererano nechimiro cheZimbabwe. Hatina kutaura kuti hatifanira kuti tinge tichiita zvokuti tifundise vanhu vedu kuti mutungamiri anobviswa nechisimba, nekuti tikangodaro nyika yedu haifai kugara zvakanaka. Izvo chii chiri kuitika? Mazona iye zvinezvi, ivo vapresident vaMnangagwa handira kuvanyorera tsamba inini tichiti daidzirai dialogue mutaure nevamwe suni pavakabvisa Mugabe. Takavanyorera tsamba yavainayo izvozvi, but hamene kuti zvinofamba sei. VaMutsvangwa ndo vanga vachiadvisa president, tikataurazve the same thing kuti chibatsirai vakuru ava, mudai. Hapana chakaitwa. Izvizvi taridzai zvazviri kuita. Makutoona tinofanira kuti tingobatsirana vedu, tiri vanhu vamwe chete, nyika yedu iyi ndeyedu tese. Iyezvezvi kune nyika dzakatoona tine confusion yayo, dzinenge dzichitofara zvokufara zviya. Mazona manje. Saka ini ndiri chikumbiro chokuti ndashaya kuti angatibatsirewo kuti ndikwanise kuenda kuUnited Nations. Ndine zvandinazvo. I've got a new global order, message of peace and security solution. Global order, message of peace and security solution yandinayo yekuti zvinotomira izvozvi. Ndashaya notibatsira, ndashaya ndakaenda kwese ku law and order kwese uku, ndichinokumbira kuti ndingabatsirwewo sei. Handikusvikwanisa kubatsirwa kuenda kwese kumapepa nhau, unototorwa kunge warasa njeri. Nyambiswa tine problem inoda kugadziriswa. Inogadziriswa nani kana takanyarara? Ndatenda zvangu.